vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma, confession yangu yakamira sekudai so ndati ndakateerera confession yemuchinda uyo anga achiti iye akaenda akabva anoroora chipoko chemukadzi wake. Izvozvo zvinotoitika mukoma, because ndanzwa muchiita sekunge munoshamisika. Hongu zvinotoitika izvozvo, so inzwaiwo zvakaitika kwandiri mukoma. So inini one day when I was driving, I was a little bit drunk at that time and I was all alone. So ndopa ndakabva ndazotsika umwe mukadzi uyu ndakati ndamutsika and I thought of running away, but mukadzi uyu ndakabva ndazomunzwira tsitsi ndikabva ndazoenda naye kuchipatara. Zvino ndakati ndaenda naye kuchipatara ndikabva ndazoshandisawo mari, ndikabva ndazopa hama dzake mari. Hongu mukadzi uyu, even though she was treated and she recovered, but later on she died, and I know kuti from the complications, because ndakazoenda naye kuprivate because ainge ava kungoramba achingorwara because of the internal injuries. So this doctor where I took her to, this was like a doctor that I went to university with. So akabva andiudza kuti munhu uyu very soon is going to die. So mukoma, I tried by all means kuti ndinge nichivabatsira. By the time that she passed away, they were not even blaming me, but ndodawo kutaura chokwadi kuti ndainge ndichifambawo kusaidi ndichitirawo kuti ndinge ndichizopiwawo mushonga wekuti ndinge ndichizvichenesa. Saka the family I gave them, uye zvekare I assisted them with the burial of this woman. Mukadzi uyu akati ashaika mushure mekunge tamuviga mukoma, ndopa ndakabva ndatanga kuona chipoko chake. Saka ndaingoti ndikabuda panze usiku, so ndaibva ndaona moto. Even kudriver ndiri ndega ndainge ndava kusakwanisa kudriver ndiri ndega, because ndaitoti ndichitodriver I would feel kutoti mumotikari munenge muine munhu anenge aineni. Saka ndakabva ndadzokera kung'anga kuya ndikabva ndati zvino ndoita sei, munokwanisa here kundibatsira kuti tinge tichitsipika mweya wemunhu uyu, because handisisina kana zororo. So ng'anga iyai yakabva yati aiwa izvozvo zvainge zvisinganetsi, ndokubva ndazopa ng'anga iyai mari. So takabva tazoenda kuguva kwake, because mukadzi uyu akavigirwa pambudzi apa, and I knew where she was buried, because when she was being buried, zvandakabva ndaita mukoma, I then took some pictures of some graves ainge ari padhuze apo pachipata inge tichimuviga, some graves that had some tombstones, ndichitira kuti kana ndozodzoka just in case, and I did. And ipapo ndainge ndakatogona, because the healer then said unoziva here paakavigwa, ndikabva ndati hongu. I then took out my phone and I showed him the pictures. Ndisu uyo takananga zvedu kumbudzi ndokubva tazotanga kutsvaka guva rake, but izvi takazviita achiri masikati tichitira kuti tinge tichizojaja kuti guva rake rainge riri papi. So mukoma takazodzoka huri husiku. Patakadzoka huri husiku ndopa ndakabva ndazomuudza mukadzi uyu kuti inini ndainge ndisingadi kuti ange achingoramba achingonditeverera, ndokubva tamutsipika paya. Mushure mekunge tamutsipika, I can say kuti for almost a year I was living in peace until this other night. Ndakangomuka ndichinzwa mudumbu zvekuti I got off from the bed. Even my wife was worried because kana kutofamba ndiri straight ndainge ndisingagoni, ndichinzwa kuti mudumbu mangu mainge muchita kupisa. Ndokubva ndaenda kutoilet. When I went into the toilet mukoma, ndakatosvika paya ndikabva ndatoita zvandakaita. Then ndakazoti zvino ndava kugeza maoko angu. That was when I saw him, mukadzi uyu ainge akamira kumashure kwangu. Ndakaridza mhere mukoma zvekuti mukadzi wangu came to the bathroom akabva ati kochi konai kochi. I just pretended mukoma, ndikabva ndati ndarwadziwa mukadzi wangu, mudumbu mangu muri kurwadza. So mukoma ndakabva ndadzokera kune ng'anga iyaya. I then told ng'anga iyaya zvose zvandainge ndakasangana nazvo. Saka ng'anga iyaya yakabva yati mweya wemukadzi uyu wainge uchirakidza kuti iwo wainge wakatosimba uye wainge uchitoda zvehondo neni. Saka ng'anga iyaya yakabva yati the only way we can chase away this spirit, kana uchikwanisa unokwanisa here kuti ndinge ndichikurodza kumweya wake mukadzi uyu
uyu so that she can be at peace. Saka nehondo dzose dzandainge ndakatarisana nadzo ndakabva ndatoona kutoti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingorodzwa kuchipoko chake mukadzi iyeye, because ndainge ndakapiwa umwe mushonga nen'anga iyaya. Saka mushonga wacho manje iwo ndaiti kana ndikaunwa paipai patinenge tava kuenda kunorara, then ndaibva ndazoita usiku hwose ndakangosvinura. Saka mushonga uyu wainge uri wekuti ndinge ndichizowana zvevendi pandinenge ndazoona chipoko chake, but wainge uine maside effects ekuti kana ndaona chipoko chake handaizokwanisa kurara, ndaingorara ndakasvinura mukoma Nash even though my wife will be fast asleep. Ndakabva ndaona kuti ndainge ndava kutoita sekunge munhu ainge ava kutotanga kutopenga. Zvadaro ndakabva ndazobvuma, so takabva tazodzokera kumakuva aya ekumbudzi, tikabva tazoenda paguva rake mukadzi uyu wainge huri usiku, ndokubva tachizomumutsa manje. Takati tamumutsa mukadzi uyu ndokubva atomuka akabva ati, nhaiwe ko wakandiurayirei? Ainge akatsamwa achitoya kwandiri. Ndikabva ndati ndakakuuraya nekuti ndinokuda. Unozviziva here kuti ndainge ndichitokuda but ndichitoshaya zano rekuti ndingakuudza sei. Saka ndauya pano kuti ndinge ndichizokuudza kuti ndinokuda. Haundidi here? Haudi kuti unge uchizova mukadzi wangu here? Saka mweya uya wakabva wanyarara. Then sekuru vaive vakabva vazondipa mari yainge iri coin yavakandipa, vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichinoisa coin iroro paguva rake. Mukoma Nashi ndakatopesana nechipoko chake mukadzi uyu. Hana yangu yainge ichirova, but sekuru vainge vachindiudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichidzikamisa hana yangu semurume nekuti I had to do this. Mukoma ndakabva ndazoisa coin riya paguva rake, iye ndokubva azotendeuka, akabva azouya, akabva azononga coin riya, akabva ati iyi mari yauri kundipa iyi imari yei? Ndikabva ndati mari iyi yandiri kukupa imari yekukurakidza kuti ndinokuda, ndatokuroora. So akabva anyangarika mukadzi uyu. Saka mukadzi uyu ainge ava kutopota achitoya kuhope kwangu achitosika bonde neni. Vaya sekuru vaizopotawo vachindipa mishonga iyo yandaipota ndichinwa kuri kugeza tsvina, because vainge vachinditi pose pandaiita bonde naye mukadzi uyu ndainge ndiine tsvina iyo yandainge ndichitora kubva kwaari. So vainge vachiti kuitira kuti iwewe usazorwara, usazosangana nezvirwere zvekuti unenge wava kuzvimba makumbo, kuzvimba kana sikarudzi yako nemabhora ako, unofanira kutopota uchitonwa mushonga uyu. So sekuru vaya vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichimboita kuti hasha dzake mukadzi uyu, hasha dzechipoko dzinge dzichizoserera, then tobva tazochikwanisa manje kumutsipika for good. Saka nerimwe zuva sekuru ava vakati vabva kuZambia ndopa vakabva vazondifonera same time, vakabva vandiudza ivo vachiti vainge vachida kuti ndinge ndichimhanya ndichiuya kumba kwavo. Ndakabva ndapinda mumotikari, this was somewhere I think kuma past 3 am ndokubva ndaenda kumba kwavo. Vakabva vanditi kutofanira kuti tinge tichitoenda kumakuva ekumbudzi nekuti izvezvizvi ndikunzwa kuti ndine simba rakawanda kumudarika mukadzi uyu, mweya wake hauna kana zvaunombokwanisa kutiita. So we then drove tichibva kumba kwavo sekuru vaya tikabva tazoenda kumakuva ekumbudzi. Takati tichinosvika kumakuva kuya zveshuwa takabva tatoona kutoti paguva pake painge paine moto wainge uchibvira, but kuri vaya vakabva vazondipa mari, vakabva vanditi $1 iri. Saka ndakabva ndazotora $1 riya, vakabva vanditi chifamba chienda unge uchienda wobva wanopfugama paguva rake. Kana wapfugama uri padhuze neguva rake, unofanira kuti unge uchizotora $1 iri wobva wazoriisa pamusoro peguva rake, wobva wati mukadzi wangu ndaikuda but iwewe ndazoona kuti haunzwisise, saka iri ndo gupuro iri randiri kukupa. So mukoma Nashi ivo sekuru ava vainge vamire padhuzewo neni ndakapfugama kudaro, then ndokubva ndazoisa mari iyaya pamusoro peguva rake. Ndikabva ndaudza chipoko chake kuti ndainge ndava kusamuda nekuti iye ainge asingandinzwisisi. Kwabva kwauya rimwe zimhepo, sekuru vaya vainge vakafunda mvura mumuromo mavo, ndokubva vatanga kufuridzira mvura iyaya yainge yakazangana nemishonga. Vakabva vati vafi kuvafi, vapenyu kuvapenyu, ko iwe uchiri kutsvakeiko kuvapenyu nekuti wakasofa kudhara? Ino ndo nzvimbo yako yaunofanira kuti unge uchizozororera. Uyu muzukuru wangu uyu wauri kutambudza uchishungurudza kubva zuva ranhasi, haufaniri kuti unge uchizomutevera. Ino ndo nzvimbo yako yaunofanira kuti unge uchizozororera. Wazvinzwa here? Paguva rake mukadzi uyu pakabva pazosimuka chimwe chamupupuri. Chamupupuri ichi chikabva chazotanga kubhururuka, then sekuru vaya vakabva vati zvaita mweya wake wazorora. So mukoma Nashi takabva tazodzokera kumotikari, then tikabva tazoenda kumba kwavo sekuru vaya vakabva vazondigeza zvikari nemimwe mishonga yavo.
kubva gore iroro mukoma kusvika pari zvino handina kana kuzomboona chipoko chake zvekare. Ndo kutsipikawo kwandakaita mukadzi uyu wandakadhuma nemotikari yangu ndokubva azofa. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we hanzi ndokutsipikawo uko kwandakaita mukadzi uyu wandakarova nemotikari ndokubva azofa. Ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So inini varungu avo vandinoshandirawo kunoku kuzimu, vanhu ava ivo vanoita zvemadhiri, like vane mari dzavo mukoma, but mostly murume wacho ndiye anongoitawo madhiri. Saka ndakabva ndazotanga manje kudanana nemurume uyu wandiri kudanana naye pari zvino. Saka iyewo iye is a dealer, but pose apa ndainge ndisingatozivi kutoti udhila hwake ndehwekuti iye anoita zvekubira vanhu ende atori nevakomana vanotoita zvekutopazira vanhu mudzimba dzavo. So mukoma ndichiuya pano ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, because murume uyu ndinomuda. Saka iye ari kunditi pose apa he has been struggling to find a right woman, but now he has found me. But ari kuti dambudziko riripo nderekuti mari manje ndo iri kunetsa. Saka munongoziva kuti kana uri murudo. Saka ndakazotiwo one day paakandipa it was very strong, ndikabva ndatanga kungotaurawo mukoma, ndikabva ndatomuudza kutoti boss vangu on a single day vanokwanisa kutobata mari dzinenge dzichitosvika kana kuma $2,000 a day. Saka iye manje recently akabva azoti kwandiri ari kuda kuti tinge tichizoita dhiri sezvo ndakabva ndazomuudza. Saka iye akabva ati sezvo wakandiudza kuti vanhu ava vane mari inogara musafe, because vane rimwe zisafe so raisigara mahunting rifles avo, saka ndo munogara mari yacho iyoyo. So I told him, saka iye ari kuti ane vakomana vake vekuti kana tikaronga dhiri racho vakomana ava vanokwanisa kuuya then vobva vazoba, ende kana vaba manje vanotosiya vatotretena kana kutorepa kana kutoita sei kuitira kuti inini maporisa asazofungidzira kuti ndinenge ndarova an inside job zvekuti kana neni vanokwanisa kutosiya vatondirepa. But iye akati ndinofanira kuti ndinge ndichiuya navo, then panguva iyayo yekuti tinenge torepa madam boss vako nevana vavo, then inini manje handizorepi madam boss, but ndinozongobata iwewe tobva tatoita bonde ndichita sekunge ndiri kukubata chibharo, but tinenge tichitozivana kutoti iri idhiri redu. So mukoma ndo zvandakaudzwa nemurume uyu wandiri kudanana naye, but jeri hangu ini mukoma ndinoritya. Saka ndiri kukumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section mukoma Nashi. Ei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So mukoma apo pandainge ndichiri kuchikorokoza takambofamba nevamwe vangu avo vandainge ndiinavo in that same syndicate. So mukumufamba umu tine mimwe mishonga yatakapiwa, takanzi mishonga iyoyo yainge iri mishonga yelaki. Saka takazodzoka kumakomba but hatina kana mari yatakambowana. Right now ndiri kuno kuSouth Africa mukoma. So zvakazoitika ndezvekudai so last year mwana wangu mwemusikana ndo paakabva azotanga kurwara, akangotanga kungorwara like so simple. Pandainge ndatoenda kumusha akarwara very seriously zvekuti kana kudya kana kutaura kana kufamba ainge ava kusatombogona. So ipapo namadam takatombobuda, but inini ndakabva ndazonzi nemuprofita ndaifanira kuti ndinge ndichizombosara because ndainge ndiine minamato andainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoitirwa zvekuti by the time yandakazosvika kumba madam vainge vatosvika kumba kudhara vatokanganwa kuti tainge tatomboenda kunobetserwa. Saka muprofita uyu akabva azotanga kundiperekedza, akabva ati hey murume iwewe ka
ndati ndichikuvheneka mumweya ndabva ndatoona kuti utori nechikwambo chako chauye nacho. Ndakavhunduka mukoma murume uyu paakandiudza kuti iye ainge aona kuti ndine chikwambo icho chava kutoda ropa. Akabva ati ndaona kuti chikwambo ichi kana ukangokwanisa kuchipa ropa chichakuparadzira mhuri yako yose, nekuti after mwana wako uyu ari kurwara kana afa mukadzi wako achatevera then nomumwe mwana wako mukomana, asi chichasiya uyo mumwe mukomana nekuti chinenge chichida kuti iwewe paunozofa chizongoramba chiri mumhuri, chinenge chava kushandidzana nemwana wako mukomana. So ndakabva ndazomuudza kuti pandainge ndakamboitawo zvechikorokoza tainge takamboendawo kune imwe n'anga, taenda kun'anga kuya tikabva tazopiwawo zvimishonga zvibhodhoro zvelaki. Saka it seems as if changu manje chibhodhoro ndo chapanduka, because ndakabva ndazombotaurawo nevamwe vangu, vamwewo vari kungoti vane mamwe masigns avanongoona zvezvekuti like uchifamba, like there is this other friend of mine naiyewo ari kumusha, iye akangonditi vakomana zvinhu zvaizvo zvatakapiwa ka zvinhu zvaizvo zvinokwanisa kuzotinetsa mangwana, tikufanira kuti tinge tichizodzokera timbonotaura navo gogo vacho ivavo vakatibatsira, because iye akati achibva kudoro hanzi akaona kamwe kamunhu aka hanzi kainge kachimhanya kari kumberi kwake. Saka at that time akangoti zvimwe kuda dzainge dziri mbanje nedoro iro raainge anwa. Saka mushure mekunge ndazocreate group ndikabva ndazoudza vamwe vangu kuti izvi ndo zvandainge ndasangana nazvo. So we all know kuti zvibhodhoro izvi zvelaki zvatakaenda tikanopiwa ndo zviri kukonzeresa. Chinondirwadza mukoma ndechekuti inini handina kana chandiinacho, nditoriwo tsuro yemubhuku mukoma, ndiri kutongotambudzikawo ndiri muno muSouth Africa, ndinotoitawo basa rekutovaka ende hakusi kunzi ndinowana mari nemabasa at all the times, zvinhu zvakatondiomera mukoma. Saka handizivi kuti vedare renyu vanokwanisawo kundibatsirawo sei. Mwana wangu uyo ari kurwara. Saka madzibaba vaya vakandipawo mimwe minamato, vakabva vanditi minamato iyi it is just a temporary solution, but mukufanira kuti munge muchienda kunorasa zvikwambo zvenyu izvi zvamakapiwa. So mukoma, mari manje ndo yatisina, mari hapatomborina mukoma, because tichidzokera ikoko gogo vacho vakatotiudza kutoti kana modzoka nezvinhu zvangu zivai kuti munofanira kuti munge muchizondiripira, because zvinhu izvi zvandakupai zvichanokuitisai mari uko kwamuri kuenda. Saka because kana tikazodzokerako, kana tikavaudza kuti hatina kana mari ine musoro yatakambobata, vanokwanisa kuzoramba gogo ava. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo mukoma, kana kuinewo vanoziva vanokwanisa kundibatsira nekuti ndinge ndichizokwanisa kurasa kabhodhoro aka, please ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, hanzi takaenda tikanotora tukubhodhoro twelaki. Hey, strange things do happen in this world. Yo, pakaipa ya zvakangoma hazvo vedu we, hanzi kabhodhoro aka kapanduka kava kachidhoma kari kutoda ropa, ende mwana wangu musikana ndiye ari kufanira kuti ange achizofa, then mukadzi nemwana, then umwe wacho hanzi kachidhoma ikako akasi kuda kumuuraya, because in the future ndiye achazotangawo kushandidzana nekachidhoma kacho ikako. Ngatitaurei navo mucomment section.